amuoneka. Maita yenyu adiwatariri nevateereri tinokutendai nekuti sarudza nguva nemisi tiri muchirongwa Mai Chisamba show umo matinokurukura upenyu. Nyaya dzatinokurukura pano inyaya dzamunosangana nadzo zuva nezuva, dzimwe makadziona, dzimwe makadziverenga, zvimwe zviri kuitika kwenyu. Nhasi tine nyaya inobata hameno chikurira majasi tisingazivi kumba ikoko. Asi handidi kutanga ndazvitaura, regai nditange pamukana uno kune vadare vedu kuti vazvisume kwatiri. Ndotanga namai. Tinokwasai Mai Chisamba nemo vateereri nemhomo yese yeZimbabwe yakateerera. Ini ndinonzi Tsitsidzai Shemusosvi, ndinoshanda kuZimbabwe National Family Planning Council. Ndakamirira bazi reService Delivery and Training. Tinoita zvokuona kuti chirongwa chekuronga mhuri chiri kufamba sei munyika yese yeZimbabwe. Tinokutendai maita henyu, tinokutendai nohuvepo kwasho wechidiki. Kwaziwai Mhuri yeZimbabwe. Farai Machinga, ndiri Director Technical Service kuZimbabwe National Family Planning Council. Tatenda. Tinokutendai nohuvepo. Ndouya pane mukwasha ari kwekupesera. Right, maita basa Mai Chisamba kwaziwai Mhuri yeZimbabwe. Ini zita rangu rekuberekwa ndinoitwa Dadi Rainguo. Ndinoshanda ndiri kusangano rePopulation Services Zimbabwe. Ndiri Operations Director. Tinoshanda pamwe chete nesangano reZimbabwe National Family Planning Council. Tatenda. Tinokutendai nehuvepo. Zvino kana tiri pachirongwa Mai Chisamba show hatisi kuZimbabwe chete. Tiri nyika yese yakapoteredza nekuti mumasaisai ese tinenge tichitoonekwa. Saka kana tovakwazisa vadiwa vatariri nevateereri, nekuti vamwe vanotiteerera asi vasingagone kutiona. Nai zvakoshei nhai kuti tikurukure mugore rino panyaya yanhasi kuti vana baba pane zvavari kuitawo here, vari kubatikana here, vanotorawo here nhano dzinofanira kutorwa panyaya dzekuronga mhuri. Vamwe vakanzwa kuti kuronga mhuri zvinonzi havachada kuti tiite vana here. Aiwa, kuronga mhuri kuita vana panguva yamunoda, mavagadzirira, mavarongera. Mwana haangonzi umburuka naise mbambaira handiti. Ehe, regai nditangire mukwasha ari pakati. Zvakoshei kuti tizvikurukure. Mazvita Mai Chisamba, nemubvunzo wakasonaka chose. Kana tichitaura nezvekuronga mhuri, regai nditange ndati Mai Chisamba ndichitsinhira zvamataura. Hatisi kuti izvoni hatichadi kuti vanhu vaite vana. Zvatiri kutaura pachirongwa chekuronga mhuri, isusu tiri kuti vaviri, baba kana amai, munge muine mukana wekuita vana vamunoda panguva yamunoda uye nguva yakakwanira. Tichitarisira kuti muri vaviri munenge makurukura mwana wedu tichamupei, vana vedu vachapfekei, vana vedu vachadyei, kuchikoro kwavachaenda ndekupi. Tochiwirirana, baba Matipa toita vana vangani. Aiwa mai Matipa nezvatinazvo ngatiite vana kana 5 vashanu. Ndo zvatiri tichitaura pakuronga mhuri. Mashoko akanaka muchire maoko. Saka razarurwa, vamwe vangafunga kuti zvavharwa. Sunungukai asi zivai hapana chinosuwisa sekuti vanhu vabatsirwa. Inguva yekufara kuti makurukutu munhu ari kuti pana angawanawo gaba remukaka, pana angawanawo kana chihembe chakabharuka, tashaya chekufukidza mwana. Kushayika kunowanikako, asi tikateerera zviri kutaurwa izvi kuti zvinorongwa, takarongeka here? Ivana baba varimo here munyaya idzi? Nekuti ndiri kuuya kwauri mukwasha, nokuti ongororo netsvakiridzo inoratidza kuti vamwe ana mai Sperire vanotononwira mapirizi pamuvakidzani kuti kwangu hazvidiwi, totongoti muprofita akati hakuna. Toboya pamuri. Maita basa Mai Chisamba. Regai nditi mukushanda kwatinoita, ndichipindura mubvunzo wenyu, tinosangana nezvakawanda zvinoitika nana baba. Kune mhirizhonga dzinoitika mudzimba. Vana mai vaenda kunotora nzira yekuronga mhuri, vodzoka kumba votadza kuwirirana nababa. Saka naizvozvo vanotadza kuwirirana apa sei? Right, chinoitika ndechekudai so Mai Chisamba. Panenge pasina kutaurirana mudzimba. Asi zvikuru sei baba vakashaya ruzivo nezvakakoshera kuronga mhuri, vanogona kusvika
pakuita dambudziko rekuita gender based violence or mhirizhonga mumba. Mashoko akanaka ari kutaurwa nai. Isi tinoziva kuti baba ndiwo musoro wemba. Zvinokanzi kana baba vakatadza kuziva zvekurongwa kwemhuri, baba vakatadza kunzwisisa izvozvo, manje vanenge vachiri baba chaivo nai. Hatidi kuvapa mazita akawanda-wanda, asi mubvunzo unodaro. Ndakumbouya kwamuri Mai Musosi, mataura zvakawanda-wanda zvamunoita. Mubasa renyu ramunoita iroro, muri kusangana nezvipi zvakadini panyaya yekuronga mhuri? Nekuti nyaya yekuronga mhuri yakabvira kare. Zvekuti zvino vanhu vangadai vachingonzi zviya zvatakataura kare, zviya zvatakataura asi tadzoka zvakare. Maita Mai Chisamba. Pamashandiro atiri kuita apa tiri kusangana nenyaya dzakawanda dzinotaurwa nevanhurume nevanhukadzi pamusaka pekuronga mhuri. Tinoziva kuti vanotaura kudhara kare kuronga mhuri kwanga kuri kwana mai vega ndo vaizvimiririra, asi nekupinduka kwemazuva taakuti vana baba ngavauyewo. Vana amai vari kutotaurawo kuti ini ndanga ndichidawo kuti baba vauye vandiperekedzewo, nokuti zvinondipa manyukunyuku, zvinondipa kuti ndinzwe kuti ndiri mukadzi ndakamira pane vamwe, nekuti ndikangotarisa murume wangu ndine method yandenge ndichiseenzesa tinobva tawirirana. Saka chiri kunyanyobuda ndechekuti varume ngavauyewo vatiperekedzewo kuti tikwanise kuronga mhuri tese, vazive nzira dzatinoshandisa. Kuti ndikati baba matipa musana warwadza wee nekuti ndakaiswa rupo, vanondinzwisisa. Mashoko makukutu nai. Zvino ndoda kumboenda pane munhurume. Vanhurume vamwe vatakambokurukurana vakanzi Mai Chisamba zvinonyadzisa. Murume chaiye ogoonekwa wakamira pamutsetso wevakadzi. Pane mutsetso wakadzi here nevakadzi mutsetso warume naye mwanangu. Kana tataura zvemhuri, kana tichiti mhuri tiri kumboreva aniko? Tiri kuya kwauri? Mazvita Mai Chisamba. Nyaya iyi iri kunzungu nekunyimo. Tikaitarisa zvakanaka. Tarisaiwo kuti ini ndinenge ndiri baba. Ndapinda mutsara une madzimai nekuti nyika yedu apa tichiri madzimai ndo anenge akawanda kumutsara. Ini ndiri baba ndingori mumwe chete pamutsara ipapo. Handizotangawo here sababa kuti ndakutanga kusarudza ndazoona pana amai chenai vatsvuka kudarika mudzimai wangu. Pakaguma pakaita dambudziko. Handori rimwe divi racho. Asi tikazvitarisa zvakare Mai Chisamba, munhukadzi anotakura mimba kwemwedzi mipfumbamwe kana kuti 9 months. Asi baba idambudziko kweupenyu hwese. Mutemo unoti 18 years achiri mwana ndiwe baba wakazvitarisa. Saka vana baba tikasapinda munyaya idzi, aiwa unofa wakamira kunge chibhorani uchishanda zuva nezuva kunge moyo hauzorori. Saka zvinoda kuti tinge tichionawo zvakare sana baba kuti tingapinda sei munyaya dzakadai. Muchirirei maoko. Mukwasha wangu anotaura zvinodakadza, anobva aita ninga kudetemba. Ngatisangane nemuchikamu chinotevera. Naso chani guta ndinanzi manje nje. Hande baba wakomana. Chiko chiri kuitika pana. Munhu ikawe kungoti kahwani kudai so nemimba. Sawira izvozvo chete ndo zvingaita dambudziko rako. Ko unongoenda kaunoitwa wana vhasorotomy wari kungotaurwa. Ndo chimanje ichocho. Vasectomy baba akeresenzia nama akeresenzia inzira yevarume yekuronga mhuri. Tinokonosunga tsinga inofambisa kapoison kanokonzeresa kuti imi mubate pamiri. Hapana chinombochinja, vanongoramba vari baba akeresenzia wenyu wamaingoziva. Maita henyu tinokutendai vadikani nekuti nguva nemisi munenge muinesu. Tasvika muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Umu tiri kutaura nyaya yeupenyu. Izvozvi vamwe matora kaZambia kutiza kunzi Mai Chisamba naisikana pane mukwasha. Garai mutambire dzidziso. Vanhu vanoberekwa, vanhu vanozvarwa. Ngatidzidzisanei ati
musatityire. Chirongwa chedu ichi tinoputira mashoko, tiri kutaura pamusoro pekuronga mhuri. Vana vari kutambura, vabereki vari kutambura nekuti hatina dzidziso. Ndikuya kwauri mukuwasha wangu Nyati, wanzwa zvataurwa mumwe murume ati zvinongonyadzisa nekuti hakuna varume vakawanda. Varume vari kupiko? Kushaya ruzivo here? Chiko? Nekuti kana variko varume ndo vana baba ndidi kuvanoshayika kumutsetse seko. Ngiyakuzwa babakazi, ndinozinzwisisa chayizo. Okuqhakathekileyo ukuthi lapha umntwana kawi esihlahleni. Umntwana uyahlalwa phansi kuplane ubaba lo mama ukuthi ngalokho esilakho kungadinga ukuthi sibe labantwana bangaki njalo nini ngoba asifuni ukuthi umntwana azalwe ahlupheke emhlabeni. Ngakho ke kufuna ukuthi umuntu ongumama asekelwe umuntu ongubaba, kube ukusekelana nje, kube lokuxoxisana phansi, kuxoxiswanwe, kuzwisiswanwe. Ngakho ke mina njengo-male motivator bengihamba nje endaweni ezijiyeneyo elizweni ngizama ukukhuthaza abafana labo baba ukuthi senze njalo mama. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Mukuwasha ari kuramba kuti mwana ozvarwa utambudzika. Hanzi tinogara pasi totaurirana kababa naamai. Zvinofadza seiko kuenda kukirinika nababa? Zvinofadza sei? Vanakomana nevana vedu varume nevana baba vanofanira kuziva kuti zvinofambiswa sei. Ndosaka tiri pano kuti ana baba kana mukaonekwa muchiperekedza ana amai hamuna kusaririra, ndii munotori kumberi se TV yokubhawa nditka. Ndizvozvo regai ndidzokere kuchikuva. Ndiri kuya kwamuri Mai Musosvi. Manzwa kuti varume vane kakunyara. Kovanonyareiko varivo musoro wemba, varivo baba wemwana, varivo vane zita remwana. Imimi mukushanda kwenyu muri kuona kuti chii chiri kudzosa varume vemashure? Maita Mai Chisamba, ini ndiri kuona sekuti varume kunyara hakusi kunyara kwokuti vari kunyara vamwe varume, kupusa here vanenge vari kutonyara vakadzi. Nekuti munhu akauya nemurume wake unonzwa vamwe vakadzi vauya vari vega vakutoti akadyiswa uyu. Zvino unotonzwa vana baba vakutouya kwatiri vachitoti nhai sister ndoitawo sei, ndanga chidawo kuperekedza mudzimai wangu asi ndakutozosekwa. Saka tinoti kana vauya nemadzimai avo nevadikani wavo tinobva tatongovaita kuti huvepo hwavo hunzwike, tichitovasimudza kuti tichitovabvunzawo zvimwe zvinhu kuti vanenge vachicontributa. Saka tinototi varume vanenge vauya tinotovapa chigaro chepamberi sekuno kuchikuva. Mashoko makukuta ari kutaurwa kuti sunungukai. Asi pakutaura kwatiri kuita pano, nyaya yacho iyoyo yekuronga mhuri ikuita kunge yana mai. Baba vari kubuda pano semuperekedzi asinawo chaanonoita. Ivana baba ava ndikaenda vane mukwasha ari pakati havanawo here zvimwe zvinoitwa nana baba? Nekuti tine hutano hwakasiyana siyana. Pada mai vari kurwara zvekuti pamwe havasi kugona kugashira mushonga. Ini handisi chiremba, handisi mukoti, saka dzimwe nguva ndotaura semunhu asiri mukoti, munenge muchindigadzirisa. Nai pada mai vane zvavadzamira, kana kuti urongwa hwenyu hwemumba munotongofunga kuti zviriko here zvingaitwe nababa, kuti baba vanobva vangoti aiwa imimi mai musatambudzike, ini ndini ndozviona kuno. Zviriko here? Tatenda Mai Chisamba, zviriko chokwadi zvinokwanisa kushandiswa naana baba panyaya dzekuronga mhuri. Regai ndidzokere nechekumashure uko tichitaura kurarama kwaana baba nana sekuru vedu. Vamwe vavo vaishandisa kungwara, voti mudzimai wangu chimboenda kunogara kumusha. Vana mai vaiona kunge vari kuizwa, asi yanga itori nzira yekuti varonge mhuri yavo navo nemudzimai. Pavanozodedza mudzimai votoziva kuti ivo kuronga mhuri. Ndezvimwe zvavaishandisa kare izvi. Asi tine zvimwe futi zvezvataa kuti mazuva ano pane zvavandudzwa. Takatarisa zvinoshandiswa naana baba chete, hatisi kutaura zvinoshandiswa nemadzimai sekubvunza kwamaita. Chekutanga chandingataura nezvacho ibutiro rechirume. Kana tichitaura nezvebutiro rechirume tiri kutaura ravanoti kondomu pachirungu. Iro imhando inokwanisa kushandiswa nababa pakuronga mhuri. Tine imwe futi zve yatinoti izvoni kusungwa kwemachubhu ababa
yavanoti izvoni vasectomy pachirungu. Ndidzo dzimwe dzemhando dziri kushandiswa mazuva ano nevanhurume. Asi munozoonawo nekuvandudzika kwechikoro Mai Chisamba, kune kumwe kuri kutoitwawo ongororo yekuti hatingawani here mapiritsi anomwiwa naana baba panguva dzekuronga mhuri. Izvo zvichiri panguva yeongororo. Ndizvozvo mashoko akanaka vauchirei maoko. Mufunge munhu baba, kukosha kwa baba ndiko kukosha kwa mai. Hapana chakamboshoreka, zvinongoenda nerudo rwenyu ruri mumba menyu. Manzwa sister vachitaura kuti vamwe vakadzi vanotoshora kuti mukaona varume vanoperekedza vakadzi kumateneti kana vanochengera kana kuti vakadyiswa. Munoti dai zvaishanda zvekudyiswa izvi pangadai painaenda kubasa here? Andi vangadai achingotenderera kumba eka. Zvino muri mauya kubasa wani mese muri kubasa. Saka tinokutendai nezvamataura izvozvo. Pano nyaya iripo, idzidziso yatiripo, yatiri kuti ngatigashirei dzidziso, nekuti hapana zvandambotaura pakutanga zviye zvinosodesa sekuti tiri kungokumbira rubatsiro. Hatisi kuti kukumbira rubatsiro zvakaipa. Kazhinji kana takusangana nekukumbira rubatsiro zvinoreva kuti tangofuma mwana. Ndabonzwa pano chinzi i9 months dzinoita mai. Pa9 months pese ipapa hatina kumbofungawo here kuti achapfekei, achadlei, inini zvandiri kubasa ndichaita sei. Ndo nyaya iri pano yekuti tironge. Ndinoziva kuti imimi muri kutandadzana nesu tiri kutandadzana nemi. Aiwa, takarongwa. Ngatisangane muchikamu chinoteera. Population Services Zimbabwe Clinic. We have been working in Zimbabwe since 1987, providing healthcare services. We provide client-centered services to men, women, and young people. PSZ does offer a wide range of services: ultrasound scan services, lab services, as well as VIAC services. See you when you visit us. Vadikani, vateereri nevatariri, tinokutendai nokuramba muinesu. Nyaya iri pano chikurura majasi, tatigashira dzidziso, rambai mugerepo. Hazvinei kuti panani nekuti munhu wese ndo mawira akaita nai. Tataura nyaya dzevarume pano kuti varume vari kudaiwo, varume vakufanira kuti vadai. Ndezvipi zvatingati zviri kubatsira nekuti varume vamukati menyaya dzedu? Tikaisa kuchirungu tingati mabenefits. Zvine benefit here izvi zvekuti varume vamukati? Ndouya kwauri mukwasha wangu. Maita basa Mai Chisamba. Regai nditi mabenefits ekuti varume vawanikwe vachibata munyaya dzekuronga mhuri akawandisa Mai Chisamba. Sapi? So regai ndingotaura matatu pari zvino. So chekutanga, tinowanikwa senyika tichikwanisa kuderedza mhirizhonga mudzimba. Ndambotaura pekutanga paya ndichiti mudzimba umu muri kuita mhirizhonga nekuti vana baba havasi kuziva nyaya dzekuronga mhuri. Chechipiri Mai Chisamba, munyika yedu yeZimbabwe kufanana nedzimwe nyika tine dambudziko atinoti unwanted pregnancies, kubata pamuviri kusina kurongwa. Sekungoita pamiri panoita sekunyangira. Ndizvozvo. Ende mutsvakurudzo zvakafanana nemuno muZimbabwe zvinonzi izvo kubata pamuviri madzimai 1071 vavo
vanenge vabata pamuviri vasingazivi vasina kuzvironga. Saka naizvozvo kana varume vakawanikwa vachibata pamwe chete nemadzimai tinoderedza dambudziko iroro zvakare. Chechitatu, Mai Chisamba, nyaya dzekuronga mhuri dzinounza utano mumba kuna baba kuna mai. Mai vakava neutano mufaro kuna baba. Mashoko makuku tonight. Miri zhonga vamwe wangati inouya seiko nokuti mai vanozobatwa vari paseri pefriji ka vachinwa mapiritsi ka. Baba vanoda kuziva kuti ndei makatanga rini zvakadini pane mhiri zhonga. Pamwe uri kunonwira kumuvakidzani zvatakataura zviya baba havachanzwana nemuvakidzani kuti kana muchiita izvi zvingani zvamuri kuita. Tomboya pane Murora. Timveri Mai Chisamba. Tinofara wakadi yako. Tinofara pamusoro ivedare pamusoro ivateereri. Ini kufunga kwangu ndekuti kudhara pataikura tanga tinana tete nemadzimbuya vaigara pasi nesu vachitaura. Izvezvi vabereki tinenge tiri kuremerwa nekutaura kunyanya nevana vakomana about nenyaya dzekuronga mhuri. So ndinofarira kwazvo Zimbabwe National Family Planning Council nokuti vari kuvhura magoni avo vachiti uti huyai muteerere. Inini ndachikumbiro changu chandandinacho ndechekuti muzvikoro hatingakwanisi here kudzidzisa kunyanya vana vakomana kuti pavanozokura havangomwaya vana kwese kwese, vanenge vachidzidziswa kuronga mhuri nekuchikoro kwese. Ndatenda. Mashoko akanaka ari kutaurwa naye. Abva ataura kuti havangomwaya vana kwese kwese nekuti kazhinji kana vachidaro vanenge vasina zivo. Asi ndanzwa uchinzanzi kareko vana tete nana mbuya vasere ndimi ana tete ndimi ana mbuya ndimi ana mai. Ini ndinotya ini ndikanzwa vanhu vachinzi hakusisina ana sekuru. Ivo ana sekuru vakapfeka matrauzi variko. Hanzi hakusisina ana tete ivo variko. Handizoti tinoona zvakafanana here vachiriko asi vakazvikototsa pabasa ravanofanira kuita. Ngavadzokere pabasa. Ndiri kuuya pane mukwasha wangu uyo. Aiwa ndiomberere kana muda kundiomberera. Musaite zvekunyakira. Taura hako ngwasha. Right. Maita basa yenyu Mai Chisamba nekundipa mukana uno. Nyaya yekuti tinge tiri kunzi tiri kufanira sevarume kunge tiri nezvikamu munyaya dzekuronga mhuri idzi. Inogona ngenyaya yakanaka asi inini semaonero angu madzimai panyaya yenhamba yevana inodiwa mumba ndo vane yese. Tingawirirana kuti tiri kuda kuita vana 3 asi mudzimai akangofunga kuti arikuda kuita wechi4 unokariko watorohwa chadona. Saka nyaya iyi sevarume tinenge tine zvikamuwo kutaurirana totaurirana asi madzimai ndiwo anenge achinatsoziva nhamba yaari kuda yevana chaiyo. Saka panyaya idzidzi mukada kuzvitarisa isu sevarume tingava tine nzira yatinogona kuda kushandisa yambotaurwa paipa yebutiro riyari. Asi mumba chaimo nemudzimai wangu wandakaroora naye ndikasvika naro inoita hondo mumba imomo. Vazhinji vanotanga kutaura zvokuti zvinoitwa kumabhawa. Saka madzimai ngaanyanye kushandisa nzira dzavo dzavanoda ndivo vane yese yandambotaura paipa nenyaya yenhamba yevana inodiwa mumba. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Asi inini ndikadzokera kune mukwasha uyu zvaataura nemukwasha uyu nasista zvavataura vari kuti munofanira kunge muchiwadzana muhurukuro dzenyu. Munofanira kunge muchinzwanana. Zvino kana musinganzwanane zvinodonha. Izoita chadonha chete chimwe chete chawataura. Zvinodonha chimwe apa chikomana chimwe apa chisikana. Saka isusu tiri kuti tiri kuya kwamuri sedzidziso sekutsvetera sekakukunyengetedzai kuti ngatinzwananei ngatinzwisisanei. Kuvaunganidza vana hakusiriko kuvagona nekuti vamwe vachine pfungwa dziye dzekunzi ko zita rako mai vanenge vachingoita vana vasikana hanzi hamusati mapedza kuzvara hamusati matotanga. Asi regai ndikuudzei kuti kuchikoro uko kunodzidzwa sainzi anogona kusandura nyoka chete ndibaba. Mukaona muchizvara vana vasikana musarambe amai ndimi baba nokuti ndimi musiri kuchinja. Naika kune zvimwe zvinonzi y kune zvimwe zvinonzi x. Zvino mukangoramba mounza zvimwe chete hapana zvinoitika baba. Tomboya kune Murora. Mubvunzo wandinawo takatarisana nezvabva kutaurwa nemukwasha achangobva kureva kwanzi vana mai tisu tine yese. Pakuva neyese apa taita dambudziko mumba umu.
dambudziko ravapo nderekuti ndaenda kunotora nzira yekuronga nayo mhuri. Aiwa dzavandudzwa, hakusisina mapiritsi ega, kwanewo dzimwe dzavako. Ndawana dzidziso, ndapiwa nzira yandapiwa, ndasvikovapangidza kuti nzira yandauya nayo iyi icharera kwemakore 5. Ndichingopedza muromo iwowo, hai zvibhakera izvozvo. 5 years dzese, makore 5 wakagara usingazvare. Aiwa, ipapo panenge pakuti tiremerei, hatizivi kuti tingabatsirikewo sei semadzimai. Kunyange zvedu tapiwa mvumo yekuti tisu tine yese, asi tinodawo kubatsirwa panhau yekuti kana ndichinge ndasarudza nzira yekuronga nayo mhuri, ngarisazova dambudziko mukati meimba yangu. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Ongororo netsvakiridzo vana baba, vana mai inorakidza kuti vana mukoti nana chiremba vanotanga vaongorora mai. Havangotanga ngoti tora izvo zviri mupepa dzvukwiro, tora icho chakadaro izvi. Vanotanga vaona zvinopindirana neutano hwamai. Saka kana mai vachinge vauya nesarudzo yabva kuchipatara, zvaongororwa kuti ndo zvinopa mai utano. Tataura nyaya yeutano wataurwa pano kuti unosaka ngatigashiranei, kwete kuti makore 5 yese munei uchitei. Aiwa kamai hausi mushina nai. Vadikani regai nitore mukana uno kutenda vakotsveri vedu vatipa ichochi chirongwa chekuti tigone kukurukura nhunha dzedu dziri mukati memisha yedu. Vakotsveri vedu iZimbabwe National Family Planning Council vakabatana neshamwari dzavo Population Services Zimbabwe. Vadikani sezvanambotaura kuti amai havasi muchinaka, vanodawo nguva. Saka ngatigashiranei, ngatinzwisisanei, ndo zvinotiita murume nemukadzi. Aiwa, vanga vachitandadzana nesu maonei, madzidzei kana paine zvimwe zvamunofunga kuti munoda kuti tiwedzere kana kutapudza, makasununguka kutiridzira kana kutinyorera. Ndo zvazvinoita kana tiri Mai Chisamba show, chiringazova chiya chinokwikidzana nesu zvakanyanya. Ndino urombo chiringazova chabva chatsuka chikakwata. Asi regai nitore mukana uno wekutenda vadare vedu vatyaira chirongwa zvakanaka. Ndinokutendai Mai Musosi, ndinokutenda Nguo, ndinokutenda Machinga. Nai ndagona mazita 9. Nemiwo ndinokutendai manga muchitandadzana nesu nokuti nguva haifushwe. Wanai kutendwa kwakanaka ikoko. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya pane chimwe chirongwa. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.